Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Hunguka tiri pamba pamarabha. Uwandu hwevanhu hwaita kuti kana speech chaiyo isakwanise kuitwa. Panga paine commotion. Angari manyama amire nerongo. Ivo vanhu ekta vemadhirama nevamwe matingati macelebrity anga achita akasvika vanhu vomhanya kwaari kundomumbundira zvekuti vamwe vavo vabirwa mafoni, vamwe vashayiwa mavaluable assets avo pavanga vachida kuti vange vachibata maoko. Panga pakawandiswa zvanga zvisingafungirwi kana nani zvake. Ndofunga munotondera patakakupai nauya tatenda pages tichiti ayo kwanga kwakazara. Ndingade kutaura kuti vanhu vanga vari parufuru vanogona kupinda, vaive kwatatenda pages vanogona kupinda kana katanhatu chaiko pauwandu hwanga huri kwamarabha. Kuda imhosva yekuti tatenda pinjisi akavigirwa kumaruzevha pamutaundi. Ndingada kutaura kuti Epworth yese yange yakazara ipapa, vauya vese kuzooneka. Naizvozvo panga pachiitika zviitiko zvisinganzwisisike, vanhu vachibirwa mafoni, vanhu vachidzvanyirana pasi, idzo ngoma dzichiridzwa zvigurewo uko. Regai tingokupai mifananidzo munge muchizvionera zvimwe zvezvatora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Makadi mhuri yeZimbabwe, ini ndonzi Aganya Binde ndichibva kuNational Arts Council uyezve ndiri muimbi. Tauya kuzochema mumwe wedu marabha. Munongozvionera nekuwanda kwakaita vanhu kuti aidiwa nevanhu, anga ari munhu wevanhu. He is a social hero. Highly overwhelmed by the support that he was getting, especially from where he stays here in the Epworth community. Tinongoti marabha zorora mugare ndovanga vari mapioneers of comedy in Zimbabwe, vachitanga street theatre nanamukoma Fred Majalima. Saka vakatanga zvese zvatakuona izvo zviri social media izvi zvakabva nepavari. Tinongoti marabha zorora mugare. Andaunyeperai mhuri yeZimbabwe, ini ndarwadziwa. Though hangu ndandalulu muarts industry, ndarwadziwa hangu. Was Charles Mills, ini ndoro muti Charles Mills. Ina itomushedza kuti chani. Though anamushedza kuti marabha, ini ndamushedza kuti chani. Ayo andirwadza ndaunyeperai. Because chandakuziva ndechekuti handisina munhu wekuita naye mafanisi, handisina munhu wekuseka naye, handisina munhu wekufara naye. Saka even though angarabhisi bhake paupenyu hwake pakumadorero pani ndatorwadziwa naye. Because patova nevende, iri vende ndoratwako between maartisti edu. We used to tanga tasara tipo inini, apiri, kapupi, tachivenga kuti iye marabha, tiniwe, Fortu, andika. We used to be 13 pakutanga kwedu, but the rest vakafa. Saka andaunyeperai handichazochichiitika kwatiri. May he so rest in peace. Marabha anga ari mufesi wangu. Ndotorememba pandapedzera kumuona tichitowanzirana tiri kumashops unonzi Glenwood uko. Tichoti kwewo ruda utenderera tenda utadza kuenda kumba nerodhi yakanaka tichidamborowa raundi. Zveartist zvinonakidza zvichwa zvambotaurwa neumwe kuti end to mouth asi kunyepa ikoko. Dai paiwanikwa vanogona kusimudzira kuti varipo vacho vanoita zveart. Intori one of the artists. Ngoti pamwe handizivi kamwe, but vanondiziva vanoziva. Ndinonzi kusvika Matisori, part 1 part 2. Ndina Nyimo naBabalazi, ava munenge munovaziva kumana T3. Vakabatsira pakana vanobatsira kuti ati yakadaro isimuke sezvinoitwa soka kana kuti zvinoitwa music. Kuti tinoda vakomana vemadhirama vanonzi niki hembopefuma kwakati vanhu voungana vachinzi bhatirai maraiva zvinongana zvinobuda. Kungoti muna marabha zorora murugare inzira yedu tese munhu tichatevera. Stand chinzi Isaiah. Mhuri yeZimbabwe, ndinonzi Felix Cheche.
asi zita rangu muekta ndonzi Mr BJ. Ndarwadziwa zvikuru nerufu rwaCharles Mills Maraba. Ndakaekta naye madhirama maviri. Rokutanga rinonzi Shop Manager, rechipiri Lockdown paZimbabwe. Taiwirirana zvikuru, takakura tose. Ndosvika about 3 houses away from paakakurira wachigara iye. Saka ndarwadziwa zvikuru nekuenda kwaita mwoyo wedu. Ndakazomukwekweredzawo mumwe musi bva ndanaye mustudio tikaimba kambo kanonzi Rega Kutuka Zimbabwe. Tichazoita kuti kakwatiswe kachiwanikwa pamhepo muchinzwawo izwi rakewo pataiimba tichitsindirana tichidaro. Ndoti dazorora murugare mwedu. Iye ndiye anovigwa oenda, asi basa raakasiya aita harivigwe, mucharamba muchiriona nekusingaperi. Ndechekuti maselebrate akubudikira musi wafa, musi warwara, hakuna kana hwana akauya nedhoro batsira Maraba. Tarwadziwa, tozoona maselebrate akunganirwa kuuya pano. Paakarwara, hakuna kana celebrate akauya kuona. Munhu wani akauya, Regina akauya, Namaitiji, vamwe vese hapana akauya kuona Maraba. Asi nhasi vazoungana kuuya koti yanzi tanochema Maraba. Vana muchema nokuti afa. Zvatirwadza kumakometi ese vemakometi tikukumbira chemanai, batsiranai munhamo nematambudziko, batsiranai pamunhu wese wemakometi parwara mumwe. Tikutonyara kuti vapinde mumba taifanira kutovatema nemakeni vari kugeti. Havasi kutobata kunyanya kafupi kuti asumukire Maraba ifamba netsoka asaona kumzambira nemota achienda netsoka nasa tomuona bhoza aifanira kutombira naMaraba svika pesa saka isusu kafupi zvepano hatisi kuda kutomuona hatisina kumuona kafupi pano ari mukati hatizida kumuona kafupi pano vakuya nhasi hapana